Aiwa, tinotenda sekuru. Pane imwe zvakare nyaya e, yanetsa especially mumaguta umu, mumaguta sekuru, e, nyaya yemanjuzu, nyaya yemanjuzu e, sekuru, takazoona nyaya iri kunetsa mazuva akapera kuna Mukuvisi uko kuWaterfalls, kuri kunzi vanhu vari kushandirwa manjuzu. Handizoti zvinofamba sezvemanjuzu. Sekuru, mungatitsanangurira kuti icho chinombonzi manjuzu chii uye chakanakirei kwatiri? Ndinokwanisa kuzviziva sei kuti ndine mweya wemanjuzu kana kuti handina? Chekutanga poshi, manjuzu idare rinobva kumhepo, kumadzisahwira vemhiri, kuvarungu. Kuvarungu vakashaya, ndofunga vazhinji vane tsika yekutora dota, vopisa dota, rozorasirwa mumagungwa. Saka ndo mweya uya uya unonenhaira muchamhepo, muchadenga, wouya wogara kuna sahwira werudzi rwechitema. Kazhinji anogarwa nendudzi yamanjuzu ane zviri paari, kureva kuti ane midzimu yekwakewo inoteerana nani naiye. Saka nhasi uno ana manjuzu ndopavanouya kudini, wogara, nokuti madzitateguru edu aiti akapinda musango vachinovhima, vaizopedzesera vava kumadziva, ndokwaivhiyirwa nyama kana kuti ndokwavainozorora, votora donhodzo, vomwa mvura. Saka nhasi uno vakuonekwa mweya ndopayaizonogara. Asi dambudziko rataita nderekuti, chekutanga, rega ndange ndajekesa kunaka kwavo. Manjuzu kana ari pauri akakumbirirwa, nokuti manjuzu anouya ari pakasiyana siyana uye ane ndudzi nendudzi, kune akaipa, kune akanaka. Saka kuchinzi kune mashavi edona, kune vanjuzu. Pane mamwe manjuzu asingade kuti mwana aroorwe kana kuroora, anenge achingoda michero badzi. Zvino manjuzu yaya anokumbirirwa kuti zvoda mwana zvidini, zvizadzikiswe, mwana oroorwa. Koita mamwe manjuzu anouya kuzobatsira nekurapa. Munhu anodzidziswa mitombo yepasi pemvura, achibatsira vanhu, vachidini, vachirapa. Umwe ndiye anenge achirapa nemvura. Koita mamwe manjuzu anouya kuzovhura makereke. Saka mweya yemanjuzu iripo, ndokumwe kunaka kwayo. Uipi hwayo kana huripo, chekutanga hunokumbirirwa murudzi, mumusha, kuti mwana ane juzu, zvinotodini? Mwana opiwa gwara, odini, okumbirirwa gwara nenzira nezvinofanira kudini kuitwa. Saka dambudziko rataita, manjuzu tinomaziva achinzi haadi tsvina, asi kwabuda mukurumbiro wemanjuzu ari kubuda kwaMukuvisi. Manzwisisiro andinoita Mukuvisi ndewemasuweji, ndo mvura iyaiya yetsvina dzatinenge tarasa, asi munhu ari kunogezwa ikoko, njuzu yobuda yotaura. Imika iyi, chivanhu ichi chitorei mushe. Uye dambudziko rataita, tawana dzidziso dzaakubuda nepamasocial media ipapo, kare kwakanga kusina. Hongu, dzakanaka kuti vechidiki havachatyi chivanhu zvavo, vakuchigamuchira, asi dambudziko rataita, pane dzidziso dzekuti ini mhofu zvangu, zvandafunga, zvandinoziva, ndo zvandiri kushambadza, zvosendwa mumagurupu, zvaakutenderera pamasaisai. Dzimweni nenguva zvisiri izvo, nokuti maitiro amunoita kwenyu kwaSoko, maitiro atinoita kwaMhofu zvakasiyana. Asi uyo ari kutora zvekwana Soko oti ngazviitwe nenyika yose, ndo zvavhiringidza matare edu. Vanhu vaienda, vakuswera vari kumasuweji kwaMukuvisi vachigezana, zvonzi kuri kubuda manjuzu, manjuzu ari kubuda achitaura. Ngwarirai kuti dhimoni kana kuti ngozi inogona kubuda yakataura, yakaprofita makore. Saka vanhu vachizopemberera ngozi vachiti mudzimu, nhau yekusaziva. Zvine nzendo tinoona nei, tinoziva sei kuti munhu ane njuzu? Zvinouya kuburikidza namakope nehope dzaunenge uchidini, uchirota. Kana warota hope idzodzo, ndo dzichakupa gwara unobvunzira mumadzisahwira. Dambudziko kuti ndinoridzosa kune isu isusu varapi, nokuti tupwere tese tuvasikana takangoti tsvukei, ito taakutsvuka twakura kaitukuke domasi kana kuti mhiripiri. Anenge akabarwa ari mutema, paanokura obva atsvuka. Akauya kuno kuna chiremba, ndakatarisa ganda, chiremba vakuti une majuzu ari pauri. Imika iyi, mutema chaiyo, munhu mutema-tema ane ganda risina kutsvuka anogarwa namajuzu. Uye majuzu anogara zvakare kuvanhu vechirume, kwete kunzi anogara kuvakadzi badzi. Majuzu ari kwese. Ndopafira zvinhu zvese, ndopaita dambudziko. Nokuti tine mamwe mafungiro nemamwe maonero nemamwe matorero atisi kuita zvinhu asiriwo. Nhasi uno tupwere twese tudiki tudiki, ndokufara kuti nhasi uno tupwere tudiki taakugara tuine nhekwe yefodya. Zvinondifadza kuti chinyakare chedu chiri kudzoka mbichana mbichana. Vanosarudza kuenda kumakereke vakaiisa, achibuda panze oipfuta. Chinangwa changu dai yabuda pachena kayangopfutwa semapfutiro avari kuita Everest nefodya iriko. Manjuzu vanzi ndikupfuta Everest ndine manjuzu. Aiwa, hatisi kuti zvakaipa, asi ita zvinhu zvaune ruzivo negwara nekuziva pamusoro pazvo. Usaita kana kuitiswa kana kuteedzera zvisiri zvako, nekuti dzimwe nenguva zviri pauri iwewe hazvidi kuti upute bute. Zvimwe nenguva njuzu yako, because ane njuzu, dzimwe njuzu hadzidi kuona fodya yebute, dzinoda Everest chete, asi iwe unosanganisa zvese. Uye dambudziko raitika usati kana waudzwa nachiremba kuti une manjuzu, isu pano mutemo wedu, dare rako rakanzona manjuzu, njuzu yako inobuda yotaura zita rayo, kwayabva nezvayavinga pauri. Ndo mutemo wedare rino. Hakuna anonongedzerwa njuzu, njuzu yotadza kutaura, kunyange uchibatsirwa uri mhiri, kunyange uchibatsirwa uri pano. Zvose izvozvo zvinogadzirisika. Umwe akuti akateerwa namamhepo, ndakanzi ndina manjuzu. Gadzirisai zviro. Ndinoimba ndajekesa. Bvunza yenyu kana pane pamwe pamunoda kuziva. Sekuru, kune vari kunze uku vari kutofunga kuti vane mweya yemanjuzu, munokwanisa here kuvabatsira? Kana vakakubatai sekuru, munokwanisa here kuvabatsira nekufamba nenzira yakanaka yekuti mweya wemanjuzu uri pavari unge uri unonatsobuda zvakanaka uye uchibuditsawo maresults akanaka? Kazhinji vanofunga kuti munhu akanzi ane manjuzu, njuzu inongona kubuditsirwa pane mapopo mabadzi. Njuzu kunyange pakatsime, kunyange pakayangamira mvura, tinoita dare renjuzu. Njuzu iri pamunhu iyoyo yakabuda, yakaita sei, yakataura. Saka kunyange vari mhiri, tinokudzidzisa kubudikidza napamhepo ipapo, tokuvhurira dare, topuwa gwara kunzi chii chiri kuda kuitwa, tokuitira dare rako isu madzisahwira. Iwe tokuudza zvaunoitawo uri ikoko, ugozorota matare ari kuenderana nezvekuitika kuno, kunyange uchindiziva, kunyange usingandiziye, ugova navanake machira. Dare rako nemajuzu rigozofamba, tozokuti chiendaika ukuku. Vatori namaadvantage ekuti kuna masini, totovati endai kumagungwa, enda unoita zvirango zvakati zvakati ikoko, uone kuti nhasi uno dare rako nemajuzu haridayirwe here. Aiwa, tinotenda sekuru, tinotenda nekupajekesa.